Makapaziwa sei? Panapa ndakapaziwa kuburikidza nevanhu vakanga vabatsirwa panapa. Alright. Chakakupai kuti mutsvage munhu anobatsira chii? Rari dambudziko rechii? Dambudziko ranga richiitika nderekuti pakashaya baba vangu vane zvavakandisira. Alright. Vachiti ndosichakubatsirawo kuti unzi murume unofanira kugara nezvinhu zvakafanana neizvi. Saka panguva iyi handina kuziva kuti zvinhu izvi zvichazondinetsa. Zvinhu izvi zviri zvinhu zvakanyatsoita sei? Isipunu, ikapu, ichi munganyatsotsanangurawo here baba? Zvinhu izvi chinhu chakaita chainge chine mufananidzo wongetawo sekamba. Alright. Asi itori kamba yacho chaiyo inenge inotooneka ichitofamba. Alright, ndo yamama makasirwa nababa wenyu? Ndo yandakasirwa. Zvinhu izvi makazvipiwa gore ripi? Makatanga kuzviziva gore ripi mimi? Ndakatanga kuzviziva muna 95 kupurazi kwaigara baba vangu kwavaishanda. Ivo pakuzvishandisa semunhu wemurume kwacho vaizvishandisa sei pamaonero amaita imimi muchikura? Vaiti zvaivawedzera simba rekurovana nevanhu. Kushandawo kwavaitawo kubasa kwavo nekudawo kwavaitawo vakadzi vanga vana vakadzi vakawanda. Saka imimi kwamuri, imimi semachengetero amazviita mukuratidza kuti kubva 95 mainge muchiziva zvinhu izvi kureva kuti mane makore munazvo, zviri kukushandira sei? Kundishandira kwacho hazvisi kunyatsondishandira because handina kunyanyoda kupinda mazviri. Ndakaita sekunge ndapokana nazvo. Saka mukupokana kwacho kwandakaita nazvo ndokwakazonge kwakundikonzera dambudziko rekuti handisina kana zororo. Urati ndokumbirawo kumbotaura nasekuru mbicha ndichadzoka kwamuri. Sekuru, pane nyaya inenge kundikashikamadza yandiri kunzwa panapa. Nyaya iyi yakambonyatsomira sei ende ndikuona kuti mukuita mabasa makuru panapa. Ndokumbirawo kumbonyatsotitsanangurira zvimbichana. Alright, pakanaka. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndine muzukuru akira apa. Ndamuona. Muzukuru uyu achinditaurira zita rake raakasiyapiwa nababa vake raizikanwa nababa vake zita remupurazi ainzi Mutikinyi. Alright. Vaizikanwa nekurova zvipakera. Alright. Zvanga zvaromberwa zvipakera. Alright. Nekushandisa midziyo yepabasa. Okay. Matractor nini? Yanga isingabatwi nevamwe vanhu zvichireva kuti wainti ukabata mudziyo waanoshandisa pabasa wanga usingasurvive kwenguva yakareba. Zvaibva watoshayikwa kana kuti kurwara zvaibva zvatoita kuti usvike murufu. Saka mukomana akasiyirwa zvinhu izvi nababa wake. Iye kana kuchikora haana kutoenda. Alright. Achipiwa zvinhu izvi nababa wake. Achinzi zvinhu izvi ndo zvichakuchengetedza mwanangu. Ugare nazvo. Zvichakupa upfumi, zvichakupa zvese, ndo mutauro wakaitwa. Alright. Saka nai mukoma, zvinhu izvi zvakakupai here upfumi hwamama makapromiswa nababa wenyu kana kuti zvinhu zvisina kunyatsokushandira kana kuti mimi ndimusina kutedzera miko? Zvinhu zvandingati panguva yandakazvipuwa ndaitoti pamwe zvinhu zvinotondibatsirawo but zvazvaida zvacho zvandisina kukasika kuwe, saka ndaipokana nezvazvaida. Saka zvarange ringori dambudziko panguva yese. Ndakambotanga ndichishingirira zvokuti ndaitotadza kurarama pachaiko, ndototisa. Pazvinhu zvazvaida izvi mukatiudzawo 2 kana 3 here zvamakakundikana zvacho pazvinhu zvaidiwa nezvinhu zvamakasiyirwa nababa wenyu? Chinhu chandataura ichocho chikamba iyoyo yaitoti pamwedzi pega pega unofanira pazuva rega rega ndaiti ndakarara kuhope ndaiona mukadzi akazara nhengo dzechikadzi mwiri wake wese. Achiuya achinditi ngatiite bonde. Saka pakuita bonde kwacho waitoti panhengo yese iri pamwiri pake papapo waitofanira kunge watoita bonde naye. Saka zvinhu zvekuti pekupedzisira ndaipedzisira ndakutorwadziwa ndichikuitsa ropa. Ko mukadzi wenyu mamune mudzimai here ende akati chii? Kune mudzimai dambudziko rakatozongoyowa kuti nguva yake nini pampasina wezi nguva yangu yanga yekuti ndiedze kuitira zvinhu zvandange ndasiyirwa nababacho. Saka dambudziko racho raingoramba rakakura. Mumba mamusisina mufaro uye mukadzi wacho aimbogara auti. Saka ini chandoti mukadzi
ndakatanga ndichamuvanzira kuzopedzisira ndamuudzisa pandakangomuudzawo patakatanga kusandukisana online neupenyu wangu ndopawakatanga kuchinjawo kutotanga kutonetswa nezvinhu izvo. sekuru ndichinzwa nyaya dzakadai so uri munhu asina kusimba kana kuti uri muprofita kana kuti uri mubatsiri unogona kutya. Saka sekuru hamunzwi kutya here nenyaya dzakadai so dzinenge dzichiuya mudare menyu? Right. Idzi nyaya idzi ndo nyaya dzatinobata nekuda kwekuti mukomana uyu chitaura haasi munhu anga ari muupenyu hwakanaka, ari muupenyu hwekushinwa kana kuti kushereketa, nekuti mishonga yake yainge ichimutaura kuti unofanira kuti urare nemusikana pamwedzi wega wega waunofanira kutanga kurara naye, zvichireva kuti anenge ari mwana waanorara naye ndo zvinhu zvairarama chaive chikafu chinodyiwa nezvinhu zvake. Saka pamwedzi wega wega make sure kuti arara nemusikana waanobisa watinoti mumhandara. Saka nhau yaitika ndeyekuti arara nemusikana haasi kurara nemusikana mukuwirirana, kutoita zvekubata chibharo ndo zvanga zviri upenyu hwake. Saka akazenga kupedzisira akunetsana nezvinhu zvake pakuti nekuvana kwavake anga akutopindawo zvekare. Saka ndo paakazotanga kuti achinotaura nhau iyi kumudzimai wake, achinonzwa vana vake nyaya yanga akaudzwa nemudzimai, unoziva kuti munhu wemuchiprasi ndo wanga wakaita sei wakawapinda. Saka nhau yanga iripo ndeyekuti zvadaro anetsana nemishonga yake, anga akutudzwa kuti iwewe unofanira kuti unorara panzvimbo ine marinda kana kuti kwatinoti kumakuva, ndo kwaanga akuita sei kwanga kunorara. Chinhu chake kana kuti mushonga wake ipapa pavana vake vane vana vanondosvika kuma 40 something vaanavo ipapa vaakazvara nechinhu chake chaita mudzimai achitadza kuita bonde nemudzimai chaiye chaiye. Saka ndo mumiro wakaita nyaya yacho. Handisati ndapedza nezvaye asi ndiri kutoita nekutoti kutosvika panapo kwaakaita ndinoda kuti ndikwanise kudedza zvinhu zvake zvese zvisvike pano, nekuti ipapa tsvina yaanoita haiti tsvina chaiyo. Haiti tsvina chaiyo, anotoita tsvina yemakonye, anotoita makonye, achibuditsa makonye. Saka ndo dambudziko raanaro. Saka ndo nyaya yandiri kubata pamukomana. Tiri papo sekuri ndanzwa muchiti anoita tsvina yemakonye, kureva kuti anenge adya chii? Vanenge vatodyawo sadza ratiita adya here kana kuti pane zvimwe zvaanga achitodya murume? Right, uyu ari apapa mukaona sadza raanodya haridyiwi kana nevanhu 5 chaivo. Vanhu 5 vanotodya itorisiya, rinotoda vanhu vakati wandei. Anodya sadza rakawandisa, asi nekuburikidza nekuda kwevana vake vaanongozvara vachitiza vachipinda mumasango vachienda vanoita zvavanenge vachiita, vanenge vachizvara nechinhu chake. Vanoenda vonodya kwavanenge vachiita, vouya vozosiya tsvina mudumbu make yotanga kubudisa makonye. Apa yanhau yekupfidzisana nezvinhu zvake wakuita nekuti akatadzira mhiko dzaaite achigara pakati pepurazi. Izvo kana mupurazi macho haachagara, angotenderera nenyika achitetereka. Mukoma wangu, ndanzwa kuti hamuchagare kumba. Saka mama kugara kupi apa? Ndinenge ndichingofambawo ndichingoenda nenyikawo, pandangowanawo kabasa kekuitawo ndoitawo, kufunzirawo pekurarawo, mangwana ndosumudzirawo. Inini ndanzwa pataurwa nasekuru kuti nezvinhu izvi mane vana vanosvika kuma 40 something. Saka vana avo vanenge vachikuteerai kwese kwamukuenda here kana kuti mune kwamunovasiya vakagara iko? Zvavanoita panguva yekurara ndo pavanouya. Kana ndisina kurara kana ndichifamba masikati hapana zvandoona. Pandinenge ndakutoti ndakurara izvezvi ndo pavanouya. Pamwe pacho ndotozotiza pandinenge ndiri papapo nekuona kuwandisa kwevana vanenge vachitondinetsewo. Ndakatarisa nyaya yenyu kuti munhu azonzi asvika kuvana 40 something, chinhu chenyu chaizvara vana vangani kozvekuti mungatozoti masvika 40 something vana makanyarara? Chaizvara pamwedzi. Saka kurava kuti panguva yese kuti muzosvika 40 something manga muchitonzwisisana here kana kuti zvazvingori zvekumanikidzana izvozvo kusvika mutiwo maneta imi?
zvakaitika ndisingazivi pandakazongozvizivawo mushure mekunge ndainzwa nhengo yangu ndikada kusangana nemukadzi isisaite, asi ndakarara usiku ndainzwa ndichiita sekunge ndikuita bonde nemukadzi. Saka pandakapuwa zvinhu zvandakapuwa nababa havana kunge vandijekesera kana kundiudza, saka pandakazozviziva ndakatanga kupokana nazvo. Saka izvi zvakaita sekunge zvarwadziwa here kuti senguva yese zvataida zvaiitika kweko zvinova kuramba sei. Alright, ndichinzwa nyaya yenyu muchitanga kutaura kuti ndekechiviri muchiuya panapa kana kuti kechi2 maakufila sei, muchiri kunyanya kunetswa here? Ndikangoti panyaya yekurara apa zvisina chakuuya pandiri. Alright, asi vana yasara problem iri kuvana vachiripo nezvimwe zvinhu zvichada kuzoto rasara riri kungoitika nderetsvina ndo riri kuitika iroro retsvina yemakonye nevana ivavo nevana neiye mukadzi wacho anombouyawo nekuhope ndakarara achiti saka wakundiramba uchadi kundiita mukadzi, saka chandiita mukadzi ndiani. Kuti asi hazviitiki pese pane ndarara, zvasiyana nepandaitotadza kuti pandangokudautisa musoro hope dzorega kuuya dambudziko riri richingoitika. Zvane mutsako ndirikutotenda kuna sekuru ndosaka ndatodzoka kuti vandipedzesere dambudziko ravo. Alright. Sekuru, nanzwa zvichinzi pane kamba iyi ikwanisa kuiwa nayo here, chii zviri kunyatsofamba sei? Right, nyaya iri pamushonga wemukomana maskati, mushonga unenge uchiita kunge mudiki. Alright. Nekuti anenge achifamba nawo akausungira muchiuno, kana wakuita basa ndo paunoshanduka nekushanduka. Alright. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndichitanga kubata dare dai ndakatobisa mishonga isei. But nyaya iri kuitika ndeyekuti ndikada kuti ndibate mushonga uripo pokutanga anova ndo uri kuchinja kuti mudzimai wake ndo kamba iyoyi, vana vake vari kudzoka vachiti ukangouraya bedzi mai vedu newe uri kubva waita se ubva wafarara. Saka nhau iripo ndeyekuti ndinoda kuda dare nekubata one by one, ndichidedza vana vacho vachiuya, ndichidedza vana vacho vachiuya, ndichidedza vana vacho vachiuya kusvika ndazopedzera pakubata mai vacho ndichibva ndaita se ndavauraya. Ndo nhau iripo. Saka zvichireva kuti iyi process yakatoti kurei sekuru. Harisi dare rekuti ndiri kuita nhasi richibva randatoripedza nhasi. Chandiri kuita bene ndechekuti ndiye muzorodzere ndichange ndapedza kuzorodza mhepo dzacho zvokuti zvisanyanya kumushungurudza zvakanyanyisa, zvisvike pakuti zvaane simba shoma haachakwanisi kushungurudzwa sezvaari kuita, akudya zvinhu zvakadzikama, akuenda kutereti zvakanaka. Pari zvinhu izvi zvachinja kusiyana nezvaaita, nekuti anga asarari mumba achitowana hope nguva dzamasikati, manheru anenge aitoshandiswa aitoitwa munzukuru murume wangu iyo takakupiwa nezvinhu zvababa. Alright. Ipapo saka gatimirire imwe episode tione kuti muchazotora nyaya iyi kubva apa tichisvika kupi nayo.